amwene vangu vanga vachifambidzana nemurume wangu, vanga vachiita bonde nemurume wangu. Vakatanga kuti ndinokumbira uregerero zveshuwa ndanichirara nemurume wenyu. Ndakavabvunza kuti maamuchizviitirei kangani, vakati ka4. Zvikanzi aiuya achinoka dho, ndobuda ndonorara naye. Murume wangu bvati munoziva here kuti muri amai vangu? Zvikanzi pataizviita makanga musingazivi here kuti ndiri amai venyu? Mavhura ukupomerwa mhosva yechimina. Hanzi ndinoda kuti undibhadhare wakadanana nemurume wangu, iwe uri amwene. Taura. Wakadanana nemurume wangu. Taura mama. Inini ndakwirira. Taurisani chinzwa. Inini ndakwirira amwene vangu dari. Amwene vangu vanga vachifambidzana nemurume wangu, vanga vachiita bonde nemurume wangu. Asi chakaitika kuti ndizokwira dari ndechekuti ndakaenda kumba kwavo ndakavashedza ndichida kutaura navo tiri vaviri. Ndavashedza takaenda kumba kwangu tese tiri 2. Ndakasvika ndichivati kune munhu ada kutakurirwa fodya. Saka handei munofona pafoni tigone kuita sei, tigone kunzwa kuti munhu ari kupi. Ndavatora takasvika kumba. Tasvika kumba ndati vana budai ndovhara dho, pane zvatirombotaura naamai Godhi. Ndavhara dho ndakati mufunge handada kukushedzerai nyaya yefodya. Nyaya yanda kushedzerai inyaya yemurume wangu. Imi muri kuita bonde nemurume wangu. Zveshuwa pekutanga mai Godhi vakatanga vachiramba ndichivanyengetedza mbichana ndichivanyengetedza mbichana. Pekupedzesera ndofunga vakatora dzinenge 50 minutes chaidzo. Patove pai ndopa vakazobvuma kuti amaita tenda. Vakatanga kuti ndinokumbira uregerero zveshuwa ndanichirara nemurume wenyu. Ndakavabvunza kuti maamuchizviitirei kangani, vakati ka4. Ndakavabvunza kuti maidzivirira here? Zvikanzi taidzivirira. Ndikati saka aita sei kuti auye kumba kwenyu imimi azvizive kuti murume wenyu haapo? Zvikanzi aiuya achinoka dho, ndobuda ndonorara naye. Ndava ndati alright. Aiwa zvamataura ndaita sei? Ndazvinzwa. Zvamataura ndazvinzwa. Asi imimi kundiudza kwamuri kuita uku nekuti ivo pekutanga vaimbotanga vachiramba. Ndavati handanchifunga kuti nyaya tiipedze tiri vangani? Tiri vaviri munomu. Nekuti imimi muri amwe. Une vanhu here ari apa ndanana vako? Gara. Inini nyaya ndanchiti tiipedze tiri vaviri nekuti apa pane hukama. Zveshuwa vakandikumbira ruregerero. Vakati aiwa ndokumbira uregerero maita tenda. Ndokumbira uregerero maita tenda. Asi bvandazoti imimi ndoda kuti mufonere murume wangu mumudze kuti zvangatichiita zvezvi amaita tenda vakuzviziva. Takatsvaga foni ini pandakatanga kutaura navo amai avo ndakaisa rekodi, ndakanga ndichivarekodha. Saka kutaura kwese kwatakaita naamai avo rekodhi yacho ndinayo. Foni iye ndo yatakazoshandisa patakuda kuti vachifonera murume wangu. Vafonera murume wangu akabva ati zvipi zvamuri kutaura zvatanga tichiita? Zvanga tichiita hamuzvizive here? Murume wangu akabva ati munoziva here kuti muri amai vangu? Zvikanzi pataizviita makanga musingazive here kuti ndiri amai venyu? Tabva ipapo ndakabva ndafonerwa nasekuru vemurume wangu, kuri kuna amwene vangu vari baba mukuru vavo. Obva vafonera amaita tenda chii chiri kuitika kumba kwenyu? Vandati sekuru zvangu zvida kuti imimi muuye panzvimbo munzwe nyaya iyi kuitika kwayaita. Zveshuwa sekuru vakabva kuti ini ndoda kubuda asi ndikati manje hazvigone here kuti tisangane? Vakabva vati sekuru zvikanzi uyai tisangane kumunda kwaakapushuka. Tobva taenda kuroad kwatainosangana navo. Taenda unosangana navo sekuru vai. Ndakabva ndati sekuru ndo nyaya yaitika. Asi amai Godhi pavakaona sekuru vai vakabva vatanga kuti amaita tenda vandimbunyikidza sekuru bamukuru, amaita tenda vandimbunyikidza. Vandati sekuru audio nayo iyi inzwai audio kutaura kwaita sei? Kutaura kwavaita amai Godhi. Handina kuvambunyikidza, handina chandavabatira, handina kuvarova, ndachitovataura navo nchitovanyengetedza kuti vagone kutaura nokuti ndisingade kuenda pamba pavo kuti ndonovati amai Godhi kana kuti ndiite hondo pamba pavo ndatanga ndisingade nekuti mwana mudiki kwandiri. Saka ndabva ipapo sekuru vaye vakabva vati ini amaita tenda ndakuenda pane kwandiri kudiwa, ndakumhanyira pane kwandiri kudiwa. Vandati alright sekuru. Ivo vakabva vasumuka vega nemuromo wavo zvikanzi bamukurumirai ndikudzei chokwadi. Ini ndachirara nababa atatenda. Ndakatanga kurara nababa atatenda kwaamai Rinda. Bva vataura muromo wokuti inini ndakarara nababa atatenda ka4. Zvakatanga mwedzi wapfuura ndo matauriro avakaita. Saka nyaya yangu yakazotongwa kudare rasabhuku kadyauta asi bvandati ngaienderere mberi ndosaka ndauya pano Changamire. Murume wako
murume wangu haapari basi. Iwe murume wako ari? Awagara. Kwa Jauta kwa Mshowani? Ayo, kwa Sireu. Kwa Sire uko? Wachukua na mwombe ndamushiwa. Iwe waingi wanyanya urutu kudina asekuru wako hari wakataura nao? Asekuru wangu varimo muno. Sekuru uya mira ako pakati okay, unosho kutaura? Chotaura ndinacho. Pamusoro imamo ninyaya yari kutaura amai aina handizive nokuti amai vakauya kumba kwangu vakanditora zvechitsotsi zvoti vakasvika vakati amai godi kune munhu kana iwe usingaizive chete ingoti handizive. Ini handinyaya handizive. Okay. Sekuru uri sekuru pakuita sei apa? Uyu murume wake mwana watete wangu. Uyu murume wake munina wangu. Chii chakaitika? Ndakazongonzwa dzanya pana udhiri yakatepwa ipo yana yamai yakaitwa itepa uyu. Semukuru ukazviona sei? Handonyatsokunzwisisa because uyoyo matauro akaiti ndakatorwa something like a kilometer away kubva kumba kwake akavhariwa mumba achibvunza kana odhiri ati makarinzwa matauro arakaita uyaira abva for a long time but anoti ndakazobvuma because ndandatoona kuti hapana way kuti ndingakude semba kumandakavhanga akavhariwa. No problem, hapana chakaipa. Nhasi hatisi kukutongai. Wazvinzwa? Tazvinzwa asi hatisi kukutongai. Iwe neane murume wako iwe sekuru uya wodhiyo ndo patinoida. Kana chichokwadi tinochiwana tega panapa basa rendo rokutonga. Wazvinzwa? Uri kwaChipadze? Simbirori makadii? Tofara. Unombera kana isimbirori? Tofara chakamira. Saka moya nomurume uyu nepamwe chete uyu nomurume nomuina wenyu mese moya chokwadi tinacho tochitsvaga tega mueno nguva yakanaka iwe usanotaura ende ugara wakanyarara zuva 15 ndeyo next